ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera kuita kwandiri kuita. Nyaya yangu yandinayo mukati mevhidhiyo ndeni ndiye top 100 most influential people. Gore rega rega kune anonzi matop women, matop 20 women, matop 20 women fashion wati dzodzo dzavo dzavanenge vachiita influenced ndo dzavanenge vachiita vanhu. I don't know kuti uri responsible nekunyora ma top 50, top 100, top 20 influential and influenced ndiani. Iba handizivi. Andinosa kuti ndofunga vanoita zvemamagazini kana kuti vanoitawo zvemawebsites avo ndo vanongogara pasi ngofunga kuti let me just compare chi list yangu. Ndakombera list yangu ndoindisa. Se iyi haina kufarirwa nevanhu vazhinji. Vanhu vari kupopotera nyaya yechi ye100 people varichi most influential muZimbabwe vari futi zvakare under 40. Zvikanzi 100 under 40 most influential Zimbabwean. The season has started. Vanhu vanobvarana gore rino. Zvokwadi ndikura nhema. Listiri ndatoenda ndikanorizuma out and inika. Ndambona kuti saka vanenge vachinzi under 40 vachoni ndevanani vari influential. Number 1, ndanotsa kuti vamwe vanhu vari apapa vakatoshaika. That's the first thing ndandaona. Number 2, vamwe vanhu vari apapa zvakare vakanyorwa ka 77 or 20 times mukati melisti. Sikazi kuti wakanyora apa wakari muintern here wakanyora kana kuti vakangotora chakanyorwa kare chegore rapera ndobva watanga uchasei kuchitenderedza asi vasina kuita ma-corrections nekuti vamwe vanhu vachoni havasisipo. Ndo chekutanga chandakaona ma-mistakes akaitwa pa-influential people iyo yachoni yanga chirekwapo. Toenda pakuti number 1 anga aripo ndofunga ndozvaita kuti vamwe vanhu vati saka motiudzira kuti munhu unotanga ari panumber 1 ndiye anonzi the best kana kuti mangoti azvanda kuchisanganisira munhu kotanga kuti akutoita sei dakuti nguva yekuiverenga ndozoenda kuvanhu vanga vachipopota vanhu vapopota vanhu zvikanzi ndozvi zvamuri kuchiisraeli. This is what we call a work list. Hakuna zvakadero ko vana yekera varipi vanhu vakawanda vachirwanzi sei vasimo mukati melist yo maisa ava. Rekani kuti nditamutsira ndende ndichiverenga ndozobata mamwe mastanzi adzokorodzwa. Budi munhu wamwe ari passion Java, budi Guineas Ginimbi sizuva abane unique zimutandimuzi kuti ndiani budi mambo duterere madam boss fadzai mahere marvelous nakamba andimuzivi chamuchiwanza andimuzivi obestola andimuzivi cast kombe ndiri ndomuziva Johanne Mamombe ndomuziva Auson Darika ina andimuzivi. Ndichata ndichikudzawo vamwe ndozanyu vasingazivi nevanotanga kutongoonawo but I didn't know kuti vanhu vakadero variko kuzvoko handasingavazivi zvavano influenza navo zvakare handizvizivi. Saka ndichatongotaura ini ndakazvimirira asikazi kuti vamwe vanhu vanoziva Charles Mashinga handimuzivi, Auson Darika handimuzivi, Pokelo ndomuziva, Ata Marara handimuzivi, Comic Pastor yes, Kama Billiard yes, Enzo Aishao yes, Vimbai Mutinhiri handimuzivi, Wiki D yes, Gonyeti yes, Gilmoti handimuzivi, Ata Marara handimuzivi. Azokuti Atamara wacho wonongwa kuti achidzokorozwa mukati zvokwadi number 17 and 25 repeated. Kura kuti kuda uri kuita zvinhu zvakanaka asingamboiti musociety. Tafadzwa Zimoyo handimuzivi, Mabasa Sasa handimuzivi, John Kaulo yes ndomuziva, KVG ndomuziva, Wikine Uchivharo ndomuziva, Mai Judah handivazivi, Calvin handisi kunyatsa kuziva kuti ndiye uyu wakabva kusangana netsekwenderi kuti kune mumwe handizivi. Tami Moyo ndomuziva, Zororo Makamba uyu ndoziva kuti wakashaika asi uripo palist. Lari Kwirirai handimuzivi, Samuel Dimairo handimuzivi, Natali Ncube handimuzivi, Miss Red ndoziva, Cow Jokes Joshua Ncube handimuzivi, Oscar Pambuka ndomuziva, Ishan handisi kuziva kuti ndeupi. Tichi Maoni handimuzivi, Janet Manyowa ndoziva, Gemma Griffith ndomuziva, Madam Boss vane hwaruviri mulist umu. Kura kuti kuda kuita zvinhu zvakanyanya kudzamadzama zvakanaka zvingabechi musociety. Handiti zvikanzi Sibongu Musa Dodlo handimuzivi, DJ Fana ndoziva, Butterfly ndomuziva, McDonald Gurura handimuzivi, Mishe Gondo handimuzivi, Sandra Ndebele ndomuziva, Munyagwatidzo handimuzivi, Taku Chingonzo handimuzivi, Christine Nhamo handimuzivi,
Tony Rutsito Anmuzivi, Kim Jaide Anmuzivi, Telenzi Mate Anmuzivi, Wooford Mwanza Anmuzivi, Plot Mako, Domzawo, Wellens Mjuru, Domziva, Kanyisile Matonko, Nderezima Anmuzivi, Melissa Male Anmuzivi, Malcolm Timmy Anmuzivi, Oscar Hebeu Anmuzivi, Metias Bere, Domziva, T-Gods, Domziva, Dr. Ru, vanga vakawandisa nemwandaona kuti wataso kuti wanzidzokorodzwei ota sekuti vana sijekingana vanga vakawanda nanabhutikini vanzokodzwa futi saka vanga yakareba salist iyoyo saka tikati chirege tinde kumacomments tohwati vanhu vari kupopota vachiti kudii zvikanzi where is Queen Poshi, where is Cynthia Baswe, zvikanzi kuda haasiri muunderfoot, zvikanzi inema ari muunderfoot, zvikanzi are they in order, vanhu vanorovana gore rino zvokwadi Kedzinet isusu atiko. Madam Boss entered twice. Nevamwe ndiani azviona kuti Madam Boss wanyorwa kaviri influential wazveshuwa nevamwewo zvakarawo zvikanzi chakagadzirwa nemunhu ari panumber 1 chete chinhu number 1086 wadzokorodzwa 3 and 33 wadzokorodzwa 64 and 97 wadzokorodzwa 7 and 52 repeated names kurava kuti vari kuita zvinhu zvakadzama mukati mesociety ndevanhu vangada kuchi kumacomments uku zvikanzi nevamwe iri ilist here last year kana harisi this year nevamwewo zvakare zvikanzi this is pure hogwash though zvikanzi wangu this is madness. I think the subject it's subjective of you to mention this whole thing hogwash nevamwewo zvakare zvikanzi kayoda wanga ni hogwash nyaya kuti hogwash rikati kwete I don't know what is a hogwash. I don't know zvikanzi nevamwe zvakare. Do these people know the difference between famous and being influential? Ndevamwewo zvakare. Under 40 repeated names and we know question mark nga. You know we are going nowhere as a country when you vangwana chief consider to konapa ahead of Nigel Slick machinzi ndo vari kuweka vari ku influence one. I don't know one manje. Number 10 and 86 this is a Mickey Mouse. I don't know ndevamwewo zvakare vangwa chidero vanhu vangachidzoserana vanhu vangatotukarira nairo list vangwa kati ndezvekupenga as usual, just a bit of editing done here. People who paid them put them into a bit of a rush. How do you repeat 5 people on a 100 list, a whole magazine with an edit? And it's lost integrity. Let's try more. Some are going or are doing so well they hate to be listed twice. Uye pane vamwe vapfuura 40 foot. Ndichaita yangu ye 40 to 60 because group error is neglected and vari below 40 vanonzi my youth vachoni vakaoma. It's safe to say these people have only influenced this comment section. 10 and 86 who forced that things and kazi kuti yangada kuti chi ini none of these 800 achi are influenced, are influential, cannot have influenced me. Nemwo because do they realize that number 3 and number 33 is a guy? Nevamwo zvakare. God is a one guy, one person. I don't know. But when talk about it, what was one episode? Influence us. How did they influence us? I don't know. But when talk about, I guess people who appear twice are double influential. Kinius went twice. Wow, was that deliberate? Nevamwo zvakare. Zvikanzi asiri ega. Can you do out in Wiggy? Pama under 40, Avasiri under 40. They won't watch the row. Oscar Pambuka actually under 40. Jakaoma. In Jebele we say Seli Kalile, in Shona we say Matanga. Seli Kalile. No shatter. Most influential, most names here. Vamwe ndo kuti zvakare list risina Cynthia asi yakaitirwa pasi pemuti why vamwe vesati kuona varimo zvakaita manga stanga achinyanya kuti wacontemplate anga akangosiyana siyana vanhu vanga vachibaramba vanga vachiramba izvozvo azvitongwada kuti paiswe hani ivo varivo vatu vanozikamwa handiti vamwe vakati why Ginimbi aiswa ka2 saka zviviri zvakati vanhu vanganyanya kugwadzwa kuti sei kuti Ginimbi vaiswa palist apa 2 times uyezve sei Madam Boss vaiswa chi palist apa 2 times mwandaona kuti ndijeki waiswa futi 2 times but vanhu vanganyanya kuti concerned nani na Bhuti Ginimbi nani na Madam Boss ndo vadivi
vanga vachinyanya kunzi why vaiswa 2 times zvikanamwe bvisaichi vana vamwe vanhu vamaisapo muise futi jamaster because jamaster mamusirira nevamwewo zvakare ivavo vanga vachitaura sezvizvi zvikanzi asi makadii zvikanzi list racho rikuti angere masikandalasi here nekuda kweimademo vamwe ndokuti zvakare allow me to say munhu anyora list iro angakarwa nemusombo hatidi kuradema nekuti pata repetition isingaiti zvikanzi nevamwe list iri vamwe vana gini vada kuti ginimbi ana atamarara vadzokorodzwa chamuchiwanza vadzokorodzwa. So I think some of these people, like I said, andinatsi kuvaziva, I don't even know kuti vanonyatsoita nezvei. So what I'll probably do is to go and do my own research kuti ndione kuti what are these people known of kana kuti about, and nekuti handitozivi kuti mastar vamwe vacho vanoita nezvei. I don't know kuti mabloggers here, I don't know kuti vanoita zvepolitics here, I don't know kuti vanoita zvekuimba here kana kuti zvekunyora mapoet, I don't know. Saka ndofana ndese kutoinda ini ndototanga kuti research kumboona kuti list iri yevanhu vari apa vanoita nezvei nekuti ndoita sekuti ndikuziva vashoma. Zvikanzi namwe is it in their particular order because munhu atanga panumber 1 kuti mudiwa kuti woyi tiri kugwadzwa nevamwe kuti kone kuda kwei vanhu vachidero vedu. Saka zvikanzi kuZimbabwe malist anongonyogwa changofunga. Zvikanzi namwe list risina nani vanabhubhu nanasimeli tatelicious. If you can't convince me kuburisa kana coin kubatsira munhu it means kuti you are not an influencer. Ndo vamwe iva wanga chase izvozvo zvana Ashbranga vamwe vakati I'm friends with most of these people very much very influenced influencer wacho no influencer vanhu nakushata zvakangonaka izvozvo. Saka in conclusion number 1 yanga ichitanga nani naButi Mudiwakudu, number 100 yopesera nani naCV Bais Mutu. Ndozvandokwanisa kudi kutaura zvangu ipapo palist iro riri. Asi vanhu vanoratidza kuti vakumbuka nelist iro havana kufara nazvo. Saka ndikati I don't know how they actually organize and put together the list so that they can have that 100% peso. Chakubate zvakare pachikamu chinotevera.